kwaedza mumoyo mangu. Jesu Yesu arangu, kwaedza mumoyo mangu. Mangwanani ano mutsvene tiri kuti kwaedza mumoyo medu. Hakuna kuedzera munhu wese, asi munhu wese ari kufamba mangwanani ano. Kuna ari panhoo yeurwere, kuna asiri kukwanisa kudya, kuna aitwa get involved in an accident achienda kwaari kuenda mangwanani ano. Asi isusu mangwanani ano tingoti ngatingosvika iso report prayer center tingomutende mangwanani ano nokuti mutsvene, nokuti watichengeta kunyangwe zvinhu zvichirwadza, kunyangwe kubasa kusina kumira zvakanaka, kunyangwe usina mari yerent, kunyangwe mwana achirwara, kunyangwe usina school fees, asi Mwari unoramba ungori Mwari. Mangwanani ano unorindira Baba Ishe Jehovha pashoko rake. Mwari wedu havashanduki, unosimba uri Mwari kunyangwe zvinhu zvakamira zvisina kumira zvakanaka, kunyangwe zvinhu zvisipo, chikafu chisipo, Mwari asi anenge aripo, nokuti wakanaka, nokuti wakatendeka, nokuti unorumbidzwa. Tikamurumbidza zvinhu zvose zvinoenda panzvimbo. Ngatingosvikei panguva yatinomurumbidza mangwanani ano. Mutsvene Mwari wamasimba ose, tinokutendai nokuti muri Mwari. Tichirwara Baba muri Mwari, tine chekudya Baba muri Mwari, tisina basa Baba muri Mwari, kubasa kuchirwadza Baba muri mutsvene, kubasa Baba Ishe Jehovha Mwari wamasimba ose, kusina kumira zvakanaka muri Mwari. Mangwanani ano tauya Baba, mangwanani ano tauya Mwari mutsvene, tauya kuzosangana nemi. Hatina kuzviita nenjere dzedu Ishe mangwanani ano, hakusi kugona kwedu kuti taungana, asi kuti taunganira imi mangwanani ano. Mutsvene Mwari wamasimba ose, taungana Baba, taunganira imi, tauya kuzorumbidza imi, tauya kuzorumbidza zita renyu, tauya kuzokukudzai nokuti muri Mwari. Makanga muripo, zvinhu zvose zvakanga zvisipo, nanhasi muripo, dzuro nhasi namangwana muri Mwari. Muchagara muriko, tichifamba tisingafambe, tichiona tisingaone. Mwari wamasimba ose, mangwanani ano tauya kuzorumbidza imi, taunganira imi Ishe Jehovha. Uyai musangane nesu Baba.